Inzwai Pamhidzai Tapfumaneyi ndogara wekuBudiriro. Ngati 2019 ndichinamata mune imwe chechi yepostori. Ndakajoinswa satanism muchechimo. Ndingati ndakaenda ikoko ndine dambudziko rekufirwa nevana 2003. Ndopandakapinda chechi iyoyo. Vandazosununguka mwana wangu ndiri muchechi imomo. Saka 2019 ndopavakataura neni munzeve vachinditi uya kumba kwangu. Asi ndakasvika kumba kwavo ndikasvika vakagara nevamwe vatungamiri vakanditi buda panze. Ndabuda panze kudaro mashoko aipinda munzeve vaiti ndiri kushandisa kanonzi kabluetooth. Ndokutsanangura kwavakaita. Vakati kana ndiri kushandisa kanonzi kabluetooth zvokuti pavakatondidaidza vakatondidaidza nezita ravo. Ndobva ndasvika mumba mavo ndakasvika nevamwe vatungamiri vanga vakagara navo. Vakagara nevatungamiri ndobva vanditi buda panze. Makatofamba nenyama yenyu kuenda kumba kwavo. Ndobva marasvika kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo. Ndobva manyatsovaona physically. Ndasvika physically. Ndobva vatitora mai avo mude navo panze. Ndobva ndaburiswa panze. Ndobva vanditi endai kunomira kuroti. Ndobva ndaenda kuroti kuye ndobva ndadzoka. Ndadzoka kuroti kuye ndobva vanditi chienda kumba. Asi ndasvika kumba kwachona handina kusvika ndakarara. Ndaisvika ivo vachoni vaitondishandisa kundiita mukadzi. Vairatidza kuti vaive vanhu vanga vakawanda. Saka vachindishandisa kudaro. Vakaramba vachindishandisa. Vaive vangani varuma? Vaive 6 varuma. Saka vachindiita mukadzi kudaro. Mumwe musi mamwe mazuva ndaiti ndakarara. Ndaiona pamubhedha pane nyoka. Asi nyoka iyi yaindinanzva miri wangu wese. Zvoti kana ndachinge ndakapfeka sketi makuseni sketi yaitomuka ichidonha. Pamwe nyoka iyi yaitotenderera mushuno mangu. Asi muchitoiona nemaziso. Ndaiinzwa usiku asi ndisingaioni. Unzwa kuti mune chinhu. Yakatokumonerai. Kuti ndibate handina chandaikwanisa kubata. Asi ndainzwa ichingo kuti mune chinhu chiri kutenderera muchiuno mangu. Nyoka iyi chaive chiva. Chiva. Yaive chiva. Saka vachindishandisa kudaro. Vainditi ndinoda kukuita mukadzi. Asi kana nchinge ndakuita mukadzi ndoda kukusvipira mate. Ndobva ndakuitira weti. Ndakuitira weti ndobva ndakupfuura. Asi kana usingade izvozvo rara nemwana wako mukomana. Ndichibva ndaramba. Asi havana kumira. Vakaramba vari munhu ari kundishungurudza. Pamwe vaindipisa musoro usiku ndakarara. Pamwe vanondipisa makumbo. Apa mune muchirotera mune muchivaona vachiuya makasvinura. Vanenge vachitotaura munzeve vachiti vari kutaura nekanoitwa kabluetooth.